Hi guys, maswera sei, ndadzoka zvakare nechirongwa chedu chema secrets and confessions. This time zvabo handichakakame, no more panicking, fluent reading. Okay, our first secret, hanzi hi admin, hide my name. Naimi ndoitawo sei nababa vekwangu havadi kusheva. Izvezvi nguva yekupisa, murume wangu akabvisa underwear, unoita seuchafeinta, wanhuhwirwa nemavhudzi ake. Please advise me. Regai tivatsvakire maadvice avo mucomment section tione kuti zvakamira sei pamaadvice apa. Hanzi naGodfrey, makambotaurirana here musati mauya pano? Because pano kugodorwa chete, hapana zviripo. Zvikanzi naGlady, tengai head to toe body shampoo, motsvaka zvimwe zvonhuhwirira zvekuti vakabvisa underwear you just want to inhale. Zvikanzi kona Teresa, iwe watanga kugara naye nhasi here? Zvikanzi naJoyce, ita sadherira mugere akarara dhiya. Aya. Zvikanzi naCynthia, munhu ngaave clean. Ngaitinde pa next confession yedu. Admin, ndine nyaya yanguwo, please ndivigewo. Ndakasiyana nemurume wangu last year muna August, ndikazosangana neumwe this year muna April, wandakufambidzana naye. Then this month, which is September 2022, ndo patakatanga kuita bonde for the first time. Manje problem yavapo ndeyekuti ari kuti patakaita bonde akatanga kunzwa mudumbu and his dick iri kurwadza mukati. Handizive kuti chiri kukonzera izvozvo. Ini kubva zvandakabva kumurume aive akandiroora, handina kumbogara neumwe murume kunze kwake uyu wandiri kufambidzana naye ike zvino. Please ndibatsirei munhu asati anditiza veduwe. Okay, regai tipinde mucomment section tuone kuti mune rubatsiro rwakamira sei. First comment, hanzi don't be generous with the cookie, it's risky, especially if you are not married, or it ain't safe out there. People are sick with all sorts. Sex isn't love, ladies. Most dudes are just hungry and we fall prey to those hungry ones and think it's love. Second comment, hanzi asikana musati maita zvemafaro makanoongororwa here? Uchenjere mumwe wako anogona kunge utano husiri right, otsvaka kukupomera pamwe chogona kunge chiri chirwere chepabonde, endai mese kuchipatara. The next comment, hanzi it's either your ex akakugadzira or une infection or pamuri tu pane ane sick. Zvikanzi naTrisha, ane STI ada hake kukupomera, normalize using protection, unozadzwa HPV. Zvikanzi naSheila, kuchipatara injovhera iyo, hapana nyaya, kumurume inokasika kubuda kwamuri yakomba mukoma wangu. Ndo macomments atiri kuona. Let me read the last comment from Grace that said, I can imagine what you are both going through. Well, I personally think you should seek both medical help and spiritual help, deliverance. Like yesterday, the devil is
is ruthless, guys. Maybe X did something to you down there spiritually. That is you, so that no other dude should have the cookie. You just never know. Takupinda mu next confession yedu. Hanzi, hi admin. Nezuro kubasa ndakananzva dota remunhu akafa ndisingaziye. Ndinoshandira muIndia. Ndakavhura kabox ndokuisa mumuromo ndichida kutesta kuti chii. Kuzobvunza mwana wacho musikana adzoka kuchikoro kwava kuti idota ragrandpa. Handisi kukwanisa kana kuisa chikafu mumuromo. Kubva nezuro hana yangu iri kungorova ndichibvunza kudai ndibatsireiwo pfungwa dzidzokedzane. Hama we, please ndapota. Sho, zvakaoma. Ko kana yanga iri poison, kodai yanga iri poison handai munhu akafa achida kungotesta zvose. Okay, regai tipinde mucomment section tione kuti zvakamira sei. Hanzi na Gaddafi, I'm Indian, nothing like that, unless varungu maBritish they keep, isu hatidaro. Zvikanzi na Guduza, shame, sorry, I laughed once, opened to asi ndakanhuhwidza akaseka. Hanzi, that's greatest ashes. Ndakarohwa nehana apa anga asiya mukitchen patable. I wanted to smell kuti chii ndizive pekuisa, cause I used to pack away everything for them. They are too lazy. Ndakatozovasira utsvina. Ndakazombonzwa zveumwe aitobika achiti ndaiti ispice. Vanhu kuzongoona masara tushoma. Imagine musha wese waitodya dota remunhu akafa. Hey, zvakaoma. Kana uchishandira maIndians ukaona tuma small container twakanaka tunogara twakavharwa uye patunoiswa paine a lot of pictures, ibva waziva kuti vose vane mapiki iwayo vakafa vakapiswa. Dota racho ndoriri mumabox iwayo madiki. Uye ukaona tuzvidhori tudiki tunoiswa mutray, vanoti maprayers avo. They believe in those idols. So if vachida kukupusisa vanhu vaya, unodyiswa dota revanhu vakafa zvokuti kana usinganamati pfungwa hadzivhuriki kuti pano ndikushandiswa. Be careful nemaIndians. Zvikanzi na Florence Shem. Hanzi na Elizabeth, I give you 10% points of craziness. Zvikanzi na Margaret, don't worry, wawedzera masoja mumuviri. Zvikanzi na Lloyd, better kuvaudza straight, maybe you feel comfortable uye hana yako inogadzikana, plus udza hama ovabereki. Hey, hapakaipa veduwe. Zvakaoma hasvo, zvakaoma. Zvikanzi na Tasi, itodya hako zvakatopfuura, pane paucharutsa rikadzoka here. Zvidyire pfungwa dzidzokedzane, itokanganwa unwire mvura. Hesh. Zvikanzi na Su, kuravira kweiko asi waida kubakai. Zvikanzi neumwe madiro enyu ezvinhu aya hezvo madya chembere. Secret yedu kana kuti confession inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, hai mukoma, ndokumbira kuti mundivigewo. Ndinodawo kubvunza kune vedare kuti kwenyu zviriko here kana kuti ndini ndinotyisa. Ndine makore 33, mudzimai wangu ane makore 35. Ndakadanana nomusikana uyu ane makore 29, asi ndakamunyepera kuti ndiri mukuru, asi akazozviziva hake, akabatikana kwechinguva zvikadarika. Ndakazomuroora ava nemakore 31.
pataidanana hatina kumbobvira tarara tese, uye akanga asingadi kutaura nezvazvo. Musi watakaroorana takati tisati tarara akandiudza kuti imhandara haasati ambozviita. Ndakangoti okay, nokuti honestly ndaiti ari kunyepa. Takapinda mujira, hezvo idi munhu aitova mhandara. Ndakabvarura ndega, aiwa mukadzi wangu ndinomuda uye anondidawo. Zvino dambudziko riri pakuremekedzana apa. Tava nomwana 1 veduwe. Rukudzo rwaamai ava rwakanyanya. Anoita kumhanya-mhanya kana achindiona. Hapana chaanogamuchira kwandiri akasatendesa. Kubva zvandagara naye anondipfugamira, nyangwe ndakumbira mvura zvayo. Kana ari bhizi nebhizinesi rake anotombomira omhanya nejagi, ende anopfeka zvechisalala, but mumba make munenge makachena semachenero aanoita. Ndakambomuti zvimwe ita uchiregedza, asi anoti hama dzako neshamwari vakauya pano vanoti ndiri mukadzi asina tsika. Kana riri bonde anotenda veduwe, zvokuti dzimwe nguva ndotonyara. Anongoti maita shumba, maita murambi wangu, vasingafuri sora, ndaguta baba, maita basa. Tikangoti gare gare anenge achingobvunza kuti nhai dhedhi munodei. Vedare ndokumbira kubvunza kuti ndinganzi ndiri kumushusha here, cause iniwo handitozivi kuti anozviwanepi. Ndototya kuita girlfriend nokuti ndinofila guilty nezvinoitwa naamai ava. Haana kana shamwari oro kutaura nevanhu vomumaraini. Hanzi imagine murume wangu achisvika ndakaungana pamakuhwa. Nyangwe ukamuti kwete makuhwa anowanika muvanhukadzi, iye anoti no dhedhi, handidi kuzokunyadzisai mandiona ndichibvunzwa makuhwa. Veduwe anotomeka shuwa kuti anosvika kumba ini ndisati ndasvika kuti agadzire chikafu. Hanzi kuti usagare nguva yakareba wakamirira chikafu. Nyangwe ndikamuti hazvina basa, newewo unenge uri kubasa. Hanzi aiwa, ndizvo zvandakawira pano. Anongoti zviri normal. Nai Mr. Admin, ndokumbira kuti mundiposterewo mundibvunzire nyaya yangu kuti mukadzi wangu handisi ndiri kumushusha here, mukadzi wangu zvaari kuita zviri normal here, kana kuti anoda counseling. Regai tipinde muma comments tione kuti vanhu vakomenta vakomenta vachiti kudii. Zvikanzi nachitopota, chiprofita pachena, uri kure ikoko ndibate. Aiwa, vachitopota vari kutotengesawo bhizinesi ravo rekuprofita vanhu. Regai tiende pakomenti yachiedza. Hanzi zviroto baba. Zvikanzi naEma, uri kunyepa iwe, uri kuudza vakadzi kuti vaite zvawanyora. Zvikanzi naSylvia, varume munonyatsodei chaizvo. Zvikanzi nandangariro, Giribeti iwe usanyepera vanhu. Zvikanzi naJose, saka murambeka. Zvikanzi naPrince, tenda Mwari sha. Age is just a number, please don't let her go, she is a wife material. Umujolo, hauna maresults akanaka, don't do mistake yekumuhurira. Akakubata munhu iyeye anochinja akaita muroi, saka be careful. Vanhu vakadaro havawanike very easy. Zvikanzi next, uyu mukomana haana nyaya. Regai tilode mamwe macomments. Zvikanzi naTando, makajaira fambi dzenyuka mukazosangana nevakadzi munobva mavhunduka. Zvikanzi naRadros, muri kumbozama kuti kudiko nhaye mibhudhi. Zvikanzi naGivi dzepfunde. Zvikanzi naPrecious, murume deserves the respect of his wife no matter how young he is. Baba ndibaba. Zvikanzi naStanley, ibenzi remunhu murambe, ngaaende anorayirwa. Zvikanzi naMiss P, wava kushora futi. Zvikanzi naGeshem, inga zvako, you got a wife, isu vamwe tine vakadzi.
zvikanzi narumbidzai, it's a blessing my brother. Zvikanzi naEdhi, unozoda zvakadii, dzidza pamuonde, kana usina kumbozviona chikuriro chako, tenda Mwari, ukwane iwe. Hauna here imwe secret iri nani? Ndo yaungatoti confession iyoyi. Zvikanzi naNodza, ndiri kutotsvakawo mukadzi ane unhu hwakadaro, ndikamuwana shuwa ndingafara. Wadii wandipa zvako mukadzi wako iyeye. Zvikanzi naSisi Oli, tenda Mwari, nekuti Mwari ndivo vakakusanganisa nemukadzi iyeye. Ndiwo mamwe maconfessions atanga tinawo panyaya iyi yatabva mukuverenga. Secret yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii mukoma? Ndauyawo nemubvunzo pamwe ndingabatsirika. Nhai zvinoitawo here? I have my little brother ari kuZimbabwe, ari kuti akarara nemusikana wake ka1 achitomuka akatanga kurutsa. Now after 3 days ini ndakamuti tenga pregnant test, ende vatenga pregnant test iyi ari kuti musikana wake yakabva yabuda kuti ane nhumbu. Apa iye ari kuti musikana uyu anga ari virgin. So mubvunzo wangu uri kuti zvinoita here kurara nemunhu nhasi wotoita nhumbu mangwana, oro my little brother ari kuvharwa? Ndibatsirei hama, thanks kune vachabatsira. Regai tiende mucomment section tuone kuti is it possible kuti after 3 days nhumbu inenge yava kutorakidza. Zvikanzi naShailet, ko kana bro ariye ari kukuvhara iwe nhaye, why do you judge musikana over your brother's word? Our budi has been sleeping with this girl, saka he doesn't want this pregnancy. Zvikanzi naSivo, imika vanhu takasiyana mazvinzwa. Zvandiri kutaura, ini ndakarara nemukomana wangu ndikabata mimba the same day, ende ndakamuka makuseni zvava kutotanga zvinhu zvacho. Shuga ndakanga ndisingachainzwi kutapira, chikafu chose chava kundishatira mumuromo. Dzungu ipapo same time ndakabva ndaziva kuti imimba. Ndakaudza mukomana, akati kana iri mimba yake ndichapona muna July, ende ndakapona muna July uri musi wa11. Akazoti mwana ndewangu. You have to know kuti vanhu they react differently. Vamwe vanoenda kunguva yavo asi vane mimba. Ini handina kumbogara ndasunda dumbu. My tummy was very flat. Say it was different from other women. Zvikanzi naAbi, ari kuvharwa uyo, hakuna zvakadaro. Zvikanzi naBlessing, inhema idzi ngataure chokwadi. Mukomana ngaakuudzei date raakarara nemusikana uyu, then kana muchikwanisa endai kumaDNA. These days kuna Tinashe Mugabe, ndiye mupedza zvose. Zvikanzi naLivona, in 3 days munhu ava kutorutsa, yapakaipa. Zvikanzi naAbigail, your brother vanga vakagara vachidya, don't take sides, ndo zvinoita vakomana. Zvikanzi naEctor, budhi wako anga akagara achirara nemwana wevanhu, now ava kuda kurasirira mwana wevanhu nyoka mhenyu. Zvikanzi naElizabeth, zvinoita is true, nhumbi iyoyo ndeyake, there is no get away. Regai tilode mamwe comments. Zvikanzi naBhule, iwe wanga usipo vanhu ava pavaidanana, don't support your little brother, uchazonyara mangwana. Zvikanzi neumwe Tinashe Mugabe uya pano. Zvikanzi naMamoyo, avharwa uyu, just wait until ava mwana moenda naye kuDNA. Zvikanzi naVimbai, hakuna zvakadaro, ari kuvharwa munhu uyu, anga akagara akamitiswa. Zvikanzi naNyasha, ngaatenge digital pregnant test kit, it shows my weeks enhumbu. Ndofunga necomment yaNyasha ndipo patino perera kuverenga macomments. Hanzi ngaatenge digital pregnant test kit, it shows my weeks enhumbu.
ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tinawo muzuva ranhasi. So panapa ndina admin and we are going to go through masecrets nemaconfessions ataverenga muzuva ranhasi. Imwe confession yatanga tinayo ndiye mukadzi anga achicomplaina kuti murume wake ane ufende, haashevhi, ende mukadzi uyo anga achicomplaina kuti nenguva yatava kupinda yekupisa hanzi zvinhu zvacho zvisina kumbomira zvakanaka. Saka admin, maionawo sei confession iyi? Munopawo advice ipi kune vamwewo vanhu vanenge vakateerera kuti utsanana panguva iyi yatiri kupinda? Munopawo advice ipi? Alright, inini hangu maonero angu ndoona sekuti vanhu you should always practice personal hygiene, zvisinei nekuti mumba kana kuti kubasa kana kuti kupi. Munhu pachezvako unofanira kungodzidzira kuva munhu ari smart, kuva smart for iwewe and nevanhu vakakukomberedza. Because kutaura chokwadi, kana mungava mumba umwe akangonhuhwa kana mukana chaimo, it's a turn off. Zvakutobhohwa zvichatonakidzi. Kungava chero kumabasa chaiko, munhu akauya aswedera padhuze newe ane zvaari kuda, muchingotaura ukangonzwa kuti munhu yanonhuhwa mukanwa kana kuti anonhuhwa hapwa kana kuti anonhuhwa, pangori nezvisiri right paari, zvinenge zvisingachaiti kuti vanhu vanenge vakakusaraunda vafile comfortable. Saka as for a couple, I think zvinhu zvekuti mune muchifana kungotaurirana, moonesana, kana waudzwawo noumwe wako chiteerera. Because mai ava vachinhuhwirwa kuderoka, hapana pavachanzi chiswedera pano padhuze vakaswedera. Ndo maonero angu inini. Comment imwe yapiwa neumwe member wegroup redu reZim Deep Secrets and Confessions, apa comment yekuti taimira murume wako akarara obva waita sezvakaita dherira obva wamugera. Ko murume uyu kana akarombera iro bvudzi rake iroro, imi admin, what is your kana manga muri imi munoita sei toti murume wenyu ndo kahunhu kake kako, maisolva sei nyaya iyi? Ini denda ndiri nangu taingotaurirana toonesana, because kugera munhu akarara kana iye pache zvake uchitaura naye uchimudza kuti gera achiramba zvinonetsa, because reason yaari kurichengetera bvudzi iroro haurizivi. Unogera munhu, wagera munhu zvigomutsa hondo mumba yekuti muzobuda chero pamanewspaper muchinzi vakarwira kumavhudzi, handunoona. Saka hazvizodini, hazvizofambi zvakanaka. Plus kugera munhu akarara is not a solution, because uchamujuma nhasi mangwana unomukonewa wozoita sei. Saka zvongoda kuita sei? Kutaurirana. I think kana kuri kuti baba ava havakwanisi kugera bvudzi ravo, dai vachiita zvinoita kuti vagare vakageza, vakashambidzika, vasinganhuhwi. Ndo maonero angu inini. Ava ndinotenda admin nemuono wenyu. Pane imwe secret yataverenga, hanzi pane hanzvadziya yanga ichiti murume wangu ari kurwadziwa after sex, achiti paya vanhu pavangachizokomenta vachiti vari kususpekta kuti murume uyu angava ane siki kana kuti chimwe chirwere chepabonde. What do you think about nyaya iya yatamboverenga? Iyi nyaya iyi yakati remei zvishoma, asi pamaonero angu inini ndinoona soti mukadzi uyu murume wake waakaparadzana naye anogona kudero akamwisa runyoka.
rokuti akangorara nemumwe murume chete, murume yeye ari kurwara. Ndo maonero angu. Uyezve pane komenti yambonyorwa neumwe muteveri wegroup akati izvoni pamwe unenge une mudzimai ane siki asi kuvanhukadzi inononoka kuita sei kubuda. Semaone togona kuona seizvozvo kana kufunga seizvozvo, but mukadzi uyu anyatsotaura kuti kubva zvandakasiyana nemurume wangu handina kumbosangana nemumwe murume. Saka chero zvikanzi ko sick it takes a long time kubuda kuvanhukadzi. Kubva last year August kusvika ike zvino izvi September ratova gore nanhasi haisati yabuda. Saka ndongona soti maybe ma-STIs ariko, but kana tomboti anga achinyepa kuti ko hana umbobvira sangana neumwe murume ubva zvakaparadzana nemurume wake, what was the reason yekuti atinyeperi. Saka ndongona sokuti maybe vanogona kunotestiwa iwo ma-STI yacho, zvirwere zvepabonde, but mukadzi uyu ngaafambe aite tsvakurudzo yekwaakabva kune zvaakaitiwa. Ipapo ndambopafunga ipapo kuti kana munhu uyu hanzvadzi kana yanga ine maboyfriends kuside, sezvo anyora nyaya yake ari haidi, angadai angotiudza kuti inini ndine maboyfriends and I suspect kuti ndakapiwa siki nemaboyfriends. But nyaya iyi admin yabva yandifungidza imwe nyaya yandakambosangana nayo. Pano umwe munhu akambondinyorera achiti akaita girlfriend yake ari kuDurban, zvikanzi ndandisingazivi kuti mukadzi uyu aiva nemukadzi wake. Akati ndandisingazivi kuti mukadzi uyu aiva nemurume wake. Then murume uyu paakazoita find out kuti ndiri kudana nemukadzi wake, akabva andiudza kuti uchazviona. So haidi uyu akabva andiudza kuti ever since that time hanzi kana dziri nguva dzebonde hapana chinoitika, hanzi hapana kana chiri kumbofamba. Saka aitotsvakawo nhamba dzevanhu vanobatsira. So kana kune vanhu vanoziva kuti uyu haidi uyu hanzvadzi yedu iyi ingabatsirikana sei, you can leave your details mucomment section imomo. Admin pane imwe futi secret yataverenga yemukadzi uyu akanhanzva dota remuIndian. Akanhanzva dota remunhu akafa. Hameno taifunga kuti maspices kana kuti chii. Munofungei pamusoro penyaya iyi? Ndamboona pamamuchiiverenga mamakaita kuruma mazino nekuti nyaya yacho inosekesa ichinzwisa tsitsi at the same time. Munofungei nenyaya yahaidi uya wekunanzva dota? Inini nyaya yahaidi pane painonditinetsei pakuti iye chekutanga achizosvika pakubatwa nemweya wekutesta achisa kumuromo, aifungei because munhu haungangoti mumba mevanhu, especially mumba mausingagari musiri mako, mubasa kaumu, wangobata chawabata wakuisa kumuromo. Dota rakaita kaupowder like, kokana yanga iri poison, kokana wanga uri mushonga wemapete, chakambomupa pfungwa dzekuti adye. Why asina kufembedza akagumira pakufembedza? Simba rekuti adye akariwa nepi? Saka nyaya iyi inotinetsei because ndambofunga kuti kuda waida kutesta kuti maspice, but I think maspice ose angava anenge ari muzvipepa, anenge ari muzvigaba, anenge akatonyorwa plus chinhu chekubika nedota patori nemusiyano. Saka nyaya haidi uyu inotoshungurudza. Ndiri kutomboedza kufungisisa nezvayo, but handisi kunyatsobuda nemhinduro yakakwana. Saka iye haidi angabatsirikana sei muchizviona muchidimbu mungati haidi angabatsirikana sei? Maonero angu pana haidi uyu, dai anga akwanisa kuudza hama dzake kana vabereki vake, from there oenda onobatsirwa
kungava kumasowe kana kupi kana kuchivanhu, onopiwa ungava mushonga wekuti asuke mudumbu make, kana kuri kuchaya achichaya, kana kuri kurutsa orutsiswa. I think zvinogona kumubatsira. Then tazoverenga imwe confession. Hatizivi kuti confession here kana kuti kwanga kuri kuzvibhiga. Pana mukoma vangu vandiisendera message vachiti vakaroora mukadzi mukuru, asi mukadzi wavo uyu ane respect inodarikidza chimwero, inodarikidza chipimo respect yacho. Savanga vachida rubatsiro vachiti does my wife need counseling, nekuti the way yaanondirespecta nayo it's just too much. Munotiwo chi nenyaya iyaiya? Ini ndongona sokuti apa hapambodi, hapana kana advice inombodiwapa. Munhu akangozviwanira mukadzi wake kwai, ngaangozvigairira nemukadzi wake akadini akadero, because nowadays vakadzi vakaita sei vavo vakunetsa kuita sei kuwana. Munhu anenge akangosanganawo nemunhu akaita sei akaraigwavo akabva kuvanhu vane hunhu. Chino mucherechedzo wekuratidza kuti mwana uyu agara ari mwana akarairika plus akabva kuvanhu, akamuroora at the age of, kana ndisingakanganisi anga achiti akaroora musikana uyu ane 31 years and ndizvozvo. But she was still a virgin. Kureva kungoti iye kubva kumashure kwake upenyu hwake munhu akagara akaita sei akangozvibata, akadzikama. Kuzvibata kana tsika haisi nhau yekuti nekuda kwekuti anotya murume wake, but ndo zvaatori. Munhu akarayirwa akadini akarayirika. Ndo maonero angu. Saka vababa ngavangoita zviri mumba mavo nekutenda Mwari nemukadzi wavakapiwa. Tinotenda admin. Then pa confession yekupedzisira, iya yekuti ndine little brother vangu vari kuZimbabwe, hanzi akangorara nemusikana wake, vachingopedza kurara vose, hanzi musikana akabva atosumuka akatanga kurutsa akati ndava nemimba. After 3 days hanzi vakatenga pregnancy test, hanzi vakatoona kuti musikana uyu ane mimba. Saka haadi anga achiti ndoda kuziva kuti zviriko here izvozvo. Muono wenyu unotiwo kudii? Alright, apa ndichapindura ndisina kwandakarerekera, because tangonzwa one side of the story, side remukomana. Hatizivi kuti anorevesa here kana kuti anonyepa. Saka apa kana kuri kuti mukomana anorevesa kuti vakavata vose sanhasi, musikana akamuka mangwana akutorutsa, izvozvo zvinoitika. Unogona kutanga utorutsawo shuwa, then losing appetite, chii nekungofilawo somehow, because pane zvinenge zvaita sei zvine zvaitika mumuviri. Asi ini pandine question mark ndepekuti hamungati matanga kusangana nhasi for the first time, then you do a pregnancy test after 2 days, that will be 3 days kubva musi wamarara mese, then 2 days pamberi pregnant test yotoita positive. That one izvo ndinorambirana nazvo, chero zvikanzi zuva razobuda nekwarinodokera, rikadokera nekwarinobudira, ndorambirana nazvo. Because kana even science chaidzo dzinotaura kuti for the first 2 weeks unenge usati wava actually pregnant. And plus chero iyo pregnancy test they recommend kuti if you have sex, ita pregnancy test after you have missed your periods. And zvichireva izvo kuti ndo pane machances ekuti kana uine nhumbu
pregnancy test ndo painenge yakukwanisa kuita sei kudetecta pregnancy hormone mukati memuviri wako. Saka pregnancy ye 3 days, pregnancy test ye 3 days ina hangu handisati ndakambosanganawo nazvo. Saka ameno ndambonzwa pachitaurwa digital, but chero digital yacho chaiyo pregnancy test mutemo wayo ndinoziva inini kuti inowanzokupa results ari accurate after a missed period, zvichienderanawo nekuziva kwangu. Ye 3 days ye 3 days hangu handiizivi, but vanogona kumbofambira nyaya dzacho, havo nyaya dzacho. Aiwa, tinotenda admin nemuono wenyu, tinotenda. Ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tinawo muchirongwa chezuva ranhasi. Until we meet again, you can find us on Facebook, tine group redu remasecrets and confessions. Also number dzangu dziripo pa YouTube. You can send me my confessions ku WhatsApp, or you can inbox me pa Facebook tine group ratino admin ipapo. Then we'll be sending my confessions. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.